Pamusoroi tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa Tsika dzeVatema. Muchirongwa chanhasi tiri kuda kutaura pamusoro penhaurwa yezviyerayera, nzvimbo dzinoyera kana kuti tanga tine mazuva aiyera aidaidzwa kunzi zuva rechisi. Asi toda kunyatsonangana nenhaurwa yenzvimbo dzinoyera. Tisati tapinda mukati mehurukuro yedu, ngatimboendai kunzvimbo yeChivi uko kune tsime rinodaidzwa kunzi tsime renjuzu. Tinoda kunyatsoona kuti tsime iri vagari veko vairitora nokuritora sei. Ndiko kuti tiwane kupinda munhaurwa kana kuti muhurukuro yedu yanhasi tichibetserwa nenhaurwa yetsime iri rinonzi tsime renjuzu. Ngatimbopindai munzvimbo yekwaChivi. Vadzimu venyika ino vakapa vana vavo tsime. Ndonhaurwa yatida kuti tipinde mukati menzvimbo ino timbonzwa kuti zvakafamba sei. Hapangotanga pasina chunhu. Mvura taidonochera kuzvibhorani zviri kure. Zvingaita makilometers kana matatu nehafu nobva pangozo rangozodhuka rega vanhu vakangoerekana pane mvura. Makare padova kune makore kuda kutosvika kana kuma, kuma 8 isu takangozowadza vanhoroondo. Zvinonzi raiyera pane njuzu yaifamba neipapo asi vaiti yainozofamba nokugomo neipapo patsime. Chikomo kana chika chikatinhira so mvura ino inomuka yakabuda yakadzinhira mutsime nyangwe mamusina yotoerera yatozara. Hanzi ukachera nechinhu chagadzwa pamoto mvura inohwa. Iyi ndiyo hurukuro yandakaita nemumwe mugari wenzvimbo iyi vanodaidzwa kunzi VaLloyd Kusure vachitipa tsanangudzo yezvavakanzwa nezvavakaonawo muchidimbu pamusoro petsime rinonzi tsime renjuzu. Ngatipinde munhaurwa yedu, muhurukuro yedu, nhaurwa yezviyerayera. Takanga tine nzvimbo dzaiera, takanga tine makomo aiera, takanga tine masango aiera, takanga tine madziva aiera. Ko nhaurwa yezviyera kana nzvimbo dzinoyera, nhaurwa yekuyera iyi yaifamba sei? Nhaurwa yekuyera inhaurwa inoti netsei kana tikapinda muhurukuro yezviyerayera mazuva ano nekuti Tine vamwe vava kuti nhaurwa yezviyerayera inhaurwa yakanga iri yemanyepo. Vanhu vanotadza kunzwisisa kuti nhaurwa yezviyerayera yenzvimbo dzaiyera nhaurwa iyi yaifamba sei. Ndi kana tikapinda tikanoongorora nhaurwa yekuti Zviyerayera, nzvimbo dzaiyera, nhaurwa iyi yaifamba sei ndiko kuti tinzwisise kuti chakanga chiri kutora nzvimbo nzvimbo panguva iyi chakanga chiri chii. Tikapinda munhaurwa yezviyerayera, chatinofanirwa kutanga kunzwisisa ndechekuti tine nzvimbo dzaiyera zvechokwadi. Tanzwa navaKusure kuti zvanzi chikomo chaiti chikatinhira chero uri mwaka wekuti mvura haina kunaya. Chero tsime rakanga risina mvura, asi zvaitozikanwa munguva iyoyo kuti chikono, chikomo chikatinhira, mangwana mvura yaimuka ichiyerera mutsime, tsime rakazara. Zvaitaridza kuyera kwetsime iri. Naizvozvo kwakanga kune zvinhu zvaifanirwa kuitwa kana kusaitwa patsime iri nekuti itsime raiyera. Kuyera ndati kune nzvimbo dzaiyera zvechokwadi zvemene mene nzvimbo dzakanga dzichiyera. Kune nzvimbo dzainzi dzaiyera isiri nhaurwa yekuti nzvimbo idzodzo dzaiyera. Tinoda kuti tibate tipanzwisise panhaurwa iyi kuti tine nzvimbo dzaiyera chokwadi dzaiyera zvomene mene koita nzvimbo dzainzi dzaiyera asi dzisingayeri nemhaka yei tichinoona nzvimbo dzainzi dzaiyera asi dzisingayeri tine nhaurwa yaiveko makare kare madzitateguru edu airarama zvakanyanya nekuwana chikafu yatingati through nature vaienda kumatondo mumakomo mumadziva ndimo mavairaramira saka zvinhu izvi zvaifanirwa kuchengetedzwa masango aya aifanirwa kuchengetedzwa makomo aya aifanirwa kuchengetedzwa kuti mhuka dzisapera hove dzisapera mishonga isapera kwakanga kusina zvipatara saka vainyanyorarama nekuwana miti inorapa izvi zvaifanirwa kuchengetedzwa masango aya aifanirwa kuchengetedzwa miti iyi kana kuti mishonga iyi imwe yaiwanikwa mumasango imwe ichiwanikwa mumakomo makomo aya aifanirwa kuchengetedzwa masango aya aifanirwa kuchengetedzwa saka imwe nzira yokuchengetedza masango ane miti yakakosha yairapa yakanga iri nhaurwa yokuti vati sango iri rinoyera, gomo iri rinoyera, dziva iri rinoyera. Iri nzira yokuti vanhu vasaenda vachinotema-tema miti ikoko, vanhu vasapinda mumasango vachinotema miti, vachizonotema neimwe miti yakanga ichishandiswa pakurapa. Vasangopinda vachingonotema miti mumasango. Mhuka dzaivararamisa dzisapera, mhuka dzirambe dzichiberekana, yatinoti isu breeding pachirungu. Vaitoziva kuti these animals, mhuka idzi dzinofanira kuita go through breeding, dzinofanira kuberekana kuti dzisapera, tirambe tine chikafu. Saka imwe nzira yavaishandisa ndeyekuti nzvimbo iyi kana kuti sango iri kana kuti gomo iri kana kuti makomo aya anoyera. Hove dzirambe dzirimo mumadziva, vaishandisa nhaurwa yekuti dziva iri rinoyera kuti vanhu varambe vane hove vagoramba vane chikafu vachiwana kudya kwavo kwezuva nezuva. Ndiyo imwe nzira iripo apa. Asiwo tine nzvimbo chaidzo chaidzo dzaiyera dzinotozikanwa kuti nzvimbo idzi dzaiyera. Tine nzvimbo dzaishandiswa kunopira kuna Mwari, kunopira kumhondoro. Mhondoro dzainopirwa mumasango aiyera, Mwari ainopirwa mumakomo aiyera. Nazvino kuchitendero chechiKristu tinoona kuti vanoremekedza makereke avo. Ndizvo zvimwe nekuchivanhu. Kune makomo kwaiendwa nokuti ndiko kwainopirwa Mwari. Takatarisa isu nzvimbo yeGreat Zimbabwe tikati paZimbabwe iyi pakanga paine gomo. Mugomo umu ndimo maizoenda muranda waMwari achinopira mugomo iri. Saka tine makomo ayera zvechokwadi zvekuti waiti kana ukatadza ukanotadza kana ukanoita zvinonzi hazviitwi mugomo iri nhamo yaigona kuuya kuvanhu vose chinhu kana chikanzi gomo rikanzi rinoera. Munhu akanotadza mugomo iroro, zvaigona kuonekwa nekusanaya kwemvura. Zvaigona kuti pafambwe paongororwe kuti chii chiri kuitika. Zvonzi variko vari kutema miti mugomo rinoyera, mugomo raMwari. Saka dzakanga dziriko nzvimbo dzaiyera. Akanga ariko masango emhondoro. Akanga ariko madziva emhondoro aiyera. Ndiko kwaizoenda varanda vaMwari vachinopira kana zvinhu zvaoma, vachinopira mhondoro, vachinopira midzimu yedunhu, vachinopira Mwari kana zvinhu zvaoma. Dzakanga dziriko nzvimbo dzakadaro. Nanhasi uno kune vanhu vanoona sekuti tikataura nhaurwa yekuti gomo iri rinoyera, sango iri rinoyera, vanozvitora sezvinhu zvemhanga mhanga zvisina basa, zvisina musoro. Asi chero tikatarisa isu zvinhu zvataiyeresa hazvisi zvinhu zvaigadzirwa nemaoko emunhu. Ataiveza chivezwa toisa apo toti uyu ndimwari. Taiziva kuti kuna Mwari. Mwari akanga ane nzvimbo dzaaibata ari. Mwari akanga ane nzvimbo kwainzwikwa inzwi raMwari richitaura. Tikaenda kumatopos, regai titaure panhaurwa yematopos muchidimbu. Chero varungu vachiuya vakaziva kuti nzvimbo iyi inoyera. Kusvika mugore ra2000, varungu vakanga vari kunzvimbo yeMatopos vakanga vane mafamu vachichengeta mombe vaibisa mombe mbiri pagore negore kuenda kunopa varanda vaMwari vakanga vari kunzvimbo yeMatopos kuti vapire Mwari wavo mvura irambe ichinaya munzvimbo iyoyo. Zvinhu zvaitwa nevarungu vachitoziva kuti nzvimbo yaiyera. Tikaenda kune imwe nzvimbo iri kuChiredzi kunonzi kuMalilangwe muvhiki yapfuura iyi, kunana tingangoti kunana 6 7 Sekutemba, varungu vakatobvisa murungu weMalilangwe anototenda anonzi Jones kuti madzimambo erudzi rwechiShangani apinde mukati meMalilangwe anopira vadzimu veikoko, vanoita chivanhu cheikoko, anotobvisa mombe. Asi murungu ane mari anogara kuAmerica, asi anototenda kuti madzimambo anotobva kumavillage kwaanogara opinda mukati menational park, opinda munzvimbo yeMalilangwe kune nzvimbo yavanoyeresa, vonopira, vopiwa mombe, vonoita mutambo wavo wekuti mvura inaye. Zvakatoitika mazuva apfuura aya. Ndinotoziva kuti sadunhu vanonzi vaChauke, vamwe vanovadana kuti vaMajarada, sadunhu ivavo vari muvillage 10 ndivo vakatungamirira chirongwa ichi. Tiri kutaura kuti nzvimbo dzinoyera, kana takutaura nemaKristu anhasi, ndiwo anogona kuda kuuya achiti zvinhu izvi hazvina musoro. Asi ivo vanokoshesa, asi ivo vanokoshesa kereke yavo, vanokoshesa mabhaibheri. Asi tikada kutarisa mamwe makereke aya akatovakwa nevanhu mabhiridha, mabhiridha aya akanga ari zvidhakwa. Havana kumboti toda maKristu chaiwo chaiwo akatendeuka kuti auye avake kereke iyi. Madhakabhoyi aivepo, mabhiridha, mabrick layers aivepo, vazhinji vavo, vamwe vavo zvaive zvidhakwa, asi vakavaka kereke inonzi nhasi vanenge vachiti inoyera kereke iyi. Mabhaibheri aya hapana munhu anomboita investigation yekuona kuti makambani anoita print mabhaibheri aya haana zvidhakwa here, ari kuprindwa nemaKristu chaiwo chaiwo here, nokuti tikatarisa makambani aya anenge ane zvidhakwa mukati mawo. Tine picture nhasi inoshandiswa nemaKristu vachiti munoona mudzimba dzemaKristu mune mufananidzo uyu wavanoti ndowaJesu, asi munhu uyu munhu akaekta saJesu. Iye muupenyu hwake anoti handitotendi kuna Jesu, asi unoona picture iyi iri mukati medzimba dzemaKristu vachiti ndiJesu. Chitendero chavo. Asi tiri kuti Kune zvimwe zvatingatiwo hazvina musoro kuchiKristu, asi isu tikapinda kuchivanhu chedu vanoda kunongedza chinhu chega chega vachiti ichi hachina musoro. Tine nzvimbo dzaiyera, ndipo pane nhaurwa yedu. Tine nzvimbo dzaibata nemhondoro, tine nzvimbo dzaibata nemidzimu yenyika, tine njuzu dzematunhu. Njuzu dzematunhu dziriko. Tine njuzu dzinouya dzichirarama, takati njuzu ishavi. Tine mashavi ematunhu nemidzimu yematunhu, nekuti midzimu yematunhu inogona kubata nemamwe mashavi ematunhu. Saka tine njuzu dzematunhu. Njuzu dzematunhu hadzipo pakuomesera vanhu, hadzipo pakungogara dzichitora vanhu. Ini mutsime iri rinonzi tsime rinoyera iri ndakatombopindawo, nokuti itsime rinotsvika vanhu vachichera, asi richinzi itsime renjuzu. Handina kumbonzwa munhu mumwe chete anonzi akatorwa mutsime iri kana kuti makafira munhu. Kubva makare zvanzi for more than 800 years tsime iri ravapo, hakuna munhu anonzi akambofira kana mwana anonzi akambofira mutsime iri kana kuti akambotorwa nenjuzu. Asi iriko minana yaiitika patsime iri. Ndiri kutaura kuti madziva anoyera anogona kuchengetedzwa nenjuzu dzematunhu. Njuzu dzematunhu dziriko dzekuti ndiko kwatainzwa ngoma dzichirira. Madzitateguru manasekuru vedu vanotaura kuti kune madziva kwawainzwa ngoma dzichirira, kune madziva kwawaiona micheka yakayanikwa, kune makomo kwawaiona chamupupuri chichiita. Woziva kuti kuri kuchengetedzwa nzvimbo yakanga iri nzira yevadzimu, yakanga iri nzira yaMwari yokutaridza uyerayera hwenzvimbo iyoyo. Nzvimbo dzaiyera chaiko chaiko dzaizoonekwa nenzira idzi. Vamwe vainobatwa nechadzimira vapinda mumasango iwawo, vamwe vainobatwa nechadzimira vasvika mugomo iroro, nekuti unenge waenda uchinda kunoita zvisina musoro, zvisina maturo musango iroro, mugomo iroro, waibva wabatwa nechadzimira kutaridza huyerayera hwegomo iroro, hwesango iroro. Kumakomo chaiwo chaiwo aiyera kune zvaiitika, kumasango chaiwo chaiwo aiyera kune zvaiitika, kutaridza kuti nzvimbo iyi inoyera zvomene. Ndiko tainzwa ngoma dzichirira, ndiko kwainopirirwa nemadzitateguru edu, ndiko kwainobikirwa doro rekukumbira mvura. Ndiwo makomo nemasango aiyera. Asi tati kune nzvimbowo dzaizonzi nana nemadzitateguru nana sekuru vedu sango iri rinoyera, asi iri nzira yokuchengetedza mhuka nemiti inenge iri musango imomo. Asi vaingoti vakati nzvimbo inoyera, vanhu vaibva vatoziva kuti hakutambirwi, hakutemwi miti kunzvimbo dzese idzodzo dzayera kana kuti dzainzi dzayera. Ndiyo nhaurwa yezviyerayera yenzvimbo dzayera. Ndati dzaiuya mu in two ways, munzira mbiri. Dzayera chaiko chaiko, dzayera chaiko chaiko dzaionekwa neminana yaiitika kunzvimbo idzodzo. Kozoita nzvimbo dzainziwo nevakuru dzayera, kuri kuchengetedza nzvimbo idzodzo. Hakuna minana yaiitika kunzvimbo idzodzo nokuti yaingovewo iri nzira yokuchengetedza zviwanikwa zvenzvimbo iyoyo. Nhasi uno vanhu vava kungochera pese pavanoda, vakungotema miti pese pavanoda, nemakomo aiyera kwainopirwa Mwari, vanhu vakungosvika vachiita zvese zvavanoda. Tati kumatopos kwainopirwa, varungu vachitobvisa mombe up to the year 2000. Varungu vaigara ikoko vaibvisa mombe, asi kwakazouya vatinoti vatema vacho vaifanirwa kunzwisisa zvaitika munzvimbo iyi, hakuna achada kubvisa mombe dziya kuvarimi vechitema vakunzvimbo ikoko. Vakatorera varungu, varungu vatinoti vakashata. Saka Ini ndiri kuti hongu, varungu vakauya vakakanganisa dzimwe tsika dzedu, asi vakasiya nzvimbo dzavakanyatsoziva kuti nzvimbo idzi dzinoyera. Vakasiya dzimwe nzvimbo idzi vakadzipinza mumanational parks. Ndosaka uchiona kuti nzvimbo inoyera iri kwaSave, kwana ndichitaura nezvako, iri muMalilangwe kuMatopos. Nzvimbo inoyera chaiyo chaiyo haisi iya iri kunze kweMatopos, iri mukati meMatopos. Vakadzipinda mani ikoko. Varungu havaibata-bata nzvimbo idzodzo, kusara kwaCecil John Rhodes akazonovigwa pamusoro. Asi akavigwa pamusoro, tichinotarisa kune guva raMzilikazi, kwaita sokuti asi akanga aitwa sokuti anointed ikoko, nokuti akanga akutonzi induna, the White Induna. Saka zvinhu zvatogona kuti tinokwanisa kudhibheta kuti Rhodes aifanirwa kurara here kuMatopos, kati anga asingafanirwa kurara kuMatopos. Asi tichiona kuti kune vanhu verudzi vaira shoko, vana Ncube, vanga vaita sokumuti anoint, vakamuti the White Induna. Ane zvinhu zvaitoteverera Rhodes. Kuradzikwa kwaRhodes, ukanyatsopinda mazviri, haana kungoradzikwa kungoti akangotorwa ndokungonoradzikwa nje. Pane chimwe chivanhu chakatoitwa nevaira shoko, vatoti ana Ncube, kuti Rhodes azosvika pakunoradzikwa ipapo. Ndati zviri debatable, tinokwanisa kudhibheta, asi ndikuti chero varungu vakanzwisisa kuti kune nzvimbo dzinoyera. Iye Rhodes achitoenda kuMatokosi, akatonzwisisa kuti nzvimbo iyi inoyera. Tinogona kuti nhasi ngaafukunurwe anoraswa kuBritain. Ndati zviri debatable, handingapindi mukati mazvo. Zvingada chimwe chikamu chatinenge tichibudisa maresearch works akawanda. Apa ndangobata ndichida kutaridza kuti chero varungu vakaziva kuti kune nzvimbo dzinoyera, dzimwe vakatodzisa mumanational parks mavanorega madzimambo nanhasi vachienda vachinopira. Ndizvo zviyerayera zvatanga tiinazvo mukati mekurarama kwedu. Ndatenda. Ndini sekuru venyu, Sekuru Makoni, Umqambisi, the African teacher. Ndatenda.